Ndamuka muna sindu kudama faera. Asina kukanikwa nezvipadera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody. Kweongo chitudomukira wani newe ndokumukira uko. Hapana wandasvika. Ndamukira zvakanaka naka. Akomana wastora zichemo. Awasi kuda izvozvo havasi kuda. Ndadzoswa ndizokere kwamuri. Saka muna muchitinyepera zvinhu zvangu zvakarongeka ndine tsamba Ndandine zvinhu zvangu zvese. Ndinayo tsamba ndakanyorwa nakansila nezvo. Saka none tsamba wadzosera. Ndanga ndakarongeka tsamba yangu mask yangu zvose ndiri bo. Zvanzi anoverenga hapo nhasi madam. Unozoti wadzoswa kunzi anoverenga tsamba apo. Kutotedzana ndadoexplaina ndikati ndikufambira zvinhu zviri important ndikati zvinhu zvenyika atondiseka zvavo kutotedzana kuti yamunzo zviri panapa. Ndadzoswa. Ndapera pawo ndakashaya kuti kona iwe diwe. Kungoti anamaga acho mune muchizonyanyawo shuwa kutadza kutopinda magumbezi nechando chese zvanyanyokosheko zvaudofambira zvacho. Ndikafunga zvokufuka gumbezi kuti ndizotonodzwa neamen maybe number 2. Uzvimwire tii. Gumbezi kuti nditonodzwe neamen maybe number 2. Handisi kuda. No. Ndandakwenda kupublic hearing iko hausi kuziva amen maybe number 2. Ichi amen maybe number 2 iyi vakangoipasisa cheteka zvokurava kuti nyika ino iyi 2023 one party state ada kupanana mabasa vega pachisawira nomboziva kubva kumusoro zvakango ingori nyika yemunhu one kungodai so ambomira zveamen maybe number 2 ndavatange vaaligna constitution kwete zvokuda kuti they want to cut the arm of the constitution vakaaligna constitution iyi zvakanaka 2023 tovhotera vice president tega. Serious? Zvamwari kudai. Majaji anenge akunza 50 years zvichikwira apachade munhu anofanira kunge achiritaya pa 50 years. Pavakadzi nekuvarume inenge ya50-50. Maparliament kupi inenge iri 50-50. Saka madzoswa kozi zvinhu izvi vari kunoti zvakalainwa mushe-musheka zvinohavhiringa ndosaka vari kuzviita deliberate. It's deliberate. Kozi kana vachikwanisa kumisa ma-election kuti ma-by-election ndaambomira tiri mu-lockdown. Chatisa kumisa ma-public hearing nguva ino ye-lockdown. Une point. Ambomira kakusvika munhu wese akwanisa. Zvineizvika tiri mu-lockdown. Economy yakamira, mabhodha akavharwa. Saka sei vari kumhanya kuningirira nayo. Kumhanyisa kuti ma-public hearing aramba achienda chete. Chigame. They will cut us off isusu vanhu. Tisakwanisa kuendesa ma-voices edu ku-public hearing kwacheko. Zviri kuitirwei? Manje inini by hook or by crook by I don't know voice rangu pacharinzwa nasi naide kokoka kuti nini rambai muchiti no hatisi kuda amen maybe number 2 saka iwo watinowadza nongochiwadza paiko kana kuri kutexta ndichatexta kwese kwandotext kana kuri kuti ndaite video kwavari mukati vachomomoka vari mupublic hearing ndaite nditaure pfungwa dzangu hatisi kuda izvozvo. Aiwa kana ari mumiro yakaita kaya no to amendment bill. Hatisi kuda do. Aiwa ndambomira izvozvo. Ngatimodhila ine zviripo panguva ino ngatimboita zve-lockdown tombo da kukata off army constitution kudaro kuti shoot yourselves. Aiwa zvibude aiwa not amendment bill. Charama nchitry chitokudzokera anondiziva. Kana uri kutirai kudzokera kana ndotogeza ndotoendawo. Ndasiri kuzviziva kuti ndomumiro wakaita zvinhu kudai so. Hatisi kuitwa zvinhu zvakakotsira. Ndikuti no to amendment bill number 2. Free the judiciary. Anditi implement, don't amputate the constitution. Zvandoda kuvaudza nhasi. More than chatexta, chata video call kune vari mukati momo vandinzwe. I'm going to try by all means. Aiwa, unoona kuti inawe ungoti samotenga singazviziye zvamendment bill number 2. Aiwa, constitution ngonyeti. Read your constitution ndeyenyu. Chirungu kaichi. Chirungu. Tasameka anditi yakanyorwa nemalanguages emuZimbabwe. Language yauri comfortable nayo you find the constitution. Iripo. Kondebele. Iripo. Amana kusaita nungo kazi zvine zvinoaffecta isusu. Aiwa ezvine zvikapa kangonzi public hearing tikutoenda chinondoti no to amendment bill number 2.